Tona kwi Tatelicious wachitora pamusoro peBlãmbí yavo vachiti, mavhundukiro andaita kurota Blãmbí yangu yamira pakare. Imi kamujambiro kandaita pamubhedha. Hope idzi. Ndazomboshimanda ndakabata Esther kuti hei wenaburi, you remain open. Ndochi ichocho. NdaMera ichibvebini ndakaijisa sudzane mbatatisi Sweden. Never man. This is kwi Tatelicious wachitora nyaya ndokudzoka zvekare vakati. Pamwe ndofanira kurova guva nekuti Blãmbí yaane makore akati kuti yatinya kutobika riri doro regwa kuti mwe wa Blãmbí uzorore ndosaka eri kundimukira ndogodiko naye asikana imiwe. This is kwi Tatelicious wachitaura izvi ndokuona vanhu vachiva chitsigiro vachitaura pfungwa dzavo vachiti asi tateka usadaro iwe mwari vanoda kuti udzosere Blãmbí yako ari kutaura achiti ndakakuvaka nemufananidzo wechirume iwe ukazvishora tendeuka nguva ichiripo chitadzo chihombe kuna mwari chawakaita hakuna munhu akadai haimere kwini relax musati maivigira doro kwini manyaradzo acho makaita here zvimwe ndimi muri kuzvikonzeresa asikana ichamera pauma mukati hamuna kurota yandakaona muchidya here ndangomuka nekuseka tate bikai doro nekuiisa pamusha iri kusvaga kuti ndakaraswa here makauraya chinhu chaida kurarama saka chakufuga indai munori pangozi makauraya kwini wakaiviga kupi dhuze iri kuita chipoko pamwe sechinhu chakatikoshera taisafanira kungoti ava Esther paizongodawo all night yekudzikamisa mweya yavo uzorore Esther ndichikurangarira akapiwa nguva yake neminamato ikaitwa saka tinoda all night tichideclare inogona kungomera usingafungiri kwine ikangomera chete endai munokwira vese vari kutinyaudzawo masuits umu pamwe vanganyarare.